DJ Sparks Pazim Reality ITV. Patino wava. Madi pa mada. Aiwa madi amngangoende. Muri kupe apa DJ Sparks. Apa tu Cymplex anika. Itata mbona kuti boys ngona Cymplex boys. Ino ndi special level kuti ndakambovira studio mbona nati ndizira hangu ana Cymplex. Dzoka pano titaure nyaya iyo. Dzoka pano dzoka nyaya. Wona ndi boss iwo kutoramba uchinzi DJ Sparks ika. Isinotoizwa kuti waida kuitawo zvema studio. Awanda anobita studio ezi. Bana chikiro boys. Bana gokora ndaisi. Chaka ndiziya kwakuona. Ndakushinga. Ene ndikutodza vanhu kana uri artist quality kuno boys yakaita kuti ndikuite. Type quality plus mfana chapana apa even mabhiza chinogadzira. Yadati nditi akuinda hangu zvemakuwa. So listen ka pa Cymplex ndo patiro zvinezvi ndinaye DJ Sparks ziri dichi baba. Ndimi anhu achona. Kutaura nachokwadi kana uri artist wemuZimbabwe usati wasvika panapa usati warekodherwa panapa ameno kuti uri kuiteko uriko itachishandi saka uyai panapa muzoita muchishanda kana isusu tisingaimbe tiri kutowanikwawo panapa what more iwewe anditi also don't forget kusubscribe pa YouTube channel yakanzi chi Cymplex Music anditi CY ndo Cymplex yachona also pa Facebook same andiko Insta zvese kwese Twitter zvese is Cymplex Music anditi so Uncle Saint pane zvimwe zvichauya manje vane zvavo zvavari kubika amenoti go here kana kuti but azvakazonera muchazobuda pa channel yavo alright from Uncle Saint pa Cymplex tichitichi much love.